Ndakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Mastreets emesocial media imo mandinoswera ndichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Haa zvandasangana nazvo ka, haa zvandazosangana nacho ndo chakaipa vazukuru. Ichi ndinotoda kuti muzvionere mega handiti? Ehe ndoda kuti mugare mazvionera mega. So ndisanda kuratidzai zvandinoda kuti ndikuratidzei. Kana wanga usati wasubscribe pa this channel, I kindly ask you muzukuru kuti hapana zvekudi, hapana chekumirira. Subscribe, turn on your notification bell kuitira pega pega patino upload a video you will be notified. Handiti? Ehe so mukutendera kwandachiita mastreets esocial media ndabva ndasanganawo nevamwewo madzibaba. Ah! Madzibaba vandikatyamadza iwawo. Madzibaba vabva vabuditsa pfuti vakati e, tikakuporofita ukada kuzama kuramba ramba zvinhu zvaunenge uchiziva uchaona. Kavhidhiyo kacho ndokanotevera. Pachipera kavhidhiyo ikako ndichabva ndapawo kumuzukuru wangu nemuzukuru wangu anonzi Bliss Mushizi kuti ange ari anotaurawo pfungwa dzake e, pavhidhiyo yamuchaona iyi. Ngationei. Ukaporofita, tikakuporofita iwewe ukaramba, tinozongoona kuti toita sei, nekuti isusu hatidi zvinhu zvinenge zvichitiita sei, zvichitinetsa. Saka kana uchiuya kumasowe kuti tizokuporofita, uya wakagadzirira. Handi mazviona nekuti vanhu vane dambudziko rekuramba zvavanenge vachiziva. Saka isusu hatidi izvozvo. Wazvinzwa here musoro bangu? Ha, maita basa sekuru nekundikoka pachirongwa chenyu chinonakidza kudai. Mufunge madzibaba chaiwo chaiwo vanopfeka magemenzi machena anoyevedza kudaro vobva vabata pfuti zvinobva zvagumbutsa mwoyo wangu ende ndabva ndatya kuti ko nei zvinhu zviri kudai munyika yeZimbabwe why why zvinotyisa kuti Kana munhu aprofita zvisiri izvo obvious I have to say hazvizirizvo but anyway nenyaya yekuti ndinenge ndatoona kuti kwayakuenda nyaya yacho yashataka pakadaro kutongonyarara hapasina option wakutongonyepedzera kuti ee ndizvo ee ndizvozvo magona magona chero vatadza chero vasiri kuona chaizvo chaizvo zviri kuitika mulife mako bcause pakadaro ka unogona kutongofa kana kungobva usisina musoro saka inini hangu ka I think zvakutyisa kana kuenda kuchurch kwacho kana kutongorega kuenda kunoprofitwa kwacho handifungi kuti pane chaungabva ini zvinhu zvakutongoda kuzvinamatira mukati meupenyu hwedu ah, ngatotya kutofa kwezi upenyu ka munhu wese anoda kurarama sekuru anyway thank you so much much love. Ha zvakaoma muzukuru zvakaoma. He Bliss watopererwawo ka muzukuru kupererwa namadzibaba. E so mongwarira magemenzi awo vazukuru mangozvionera kuti anenge ane pfuti mukati mamwe achona handiti ehe so ngataura nemumacomments kuti what do you think namadzibaba ava handiti ehe nauncle Saint naiye Bliss Mushizi ka tiri kubva tati chii much love.